sutu yemari zhinji, sutu ye1000. Yemani mazvinzwira mega sutu yemari zhinji sutu ye1000 from kudziona koma dziri kubvurwa kani handitika dziri kubvurwa danger yamani handitika tindoimba zvese maizi dhanso hip hop even nyango makati sungura negospel I can run you can run motochimhanya mudara zvekunyepa ngoti takaita inonzi cup clash yemuno munotoni maiziya okay yatakaita notoni cup clash saka ndianaitisa vana madzibaba emafaro nana gadzo saka patakainoita cup clash iyayaka takazonopinda padhirika takadaro ndasara mufinal ndasara nemumwe makatochimhanya makanosvika mufinal okay ndakatosara mufinal ndasara nemumwe mupana so anonzi rasmanila tasvika panzvimbo takudaurwa final pakazonopfekerwa mumwe mupesi kuti angambobuda mumashure isusu da kutorwa tumavhidhiyo twekuti then templeman oti ozotiposta kuitira kuti achipromota vanhu vachiona vazoona vanhu vachauya kucup clash saka ndakabva ndanopindiwa nemumwe mupesi anonzi willikid okay saka nawillikid ya takarowa mafreestyle yedu takarowa vanhu vakanakirwa then after 2 weeks templeman akabva aposta scene iri vatatanga kutrenda dasha munongoziva ukasikirire kucup clash skiri ripi rekucup clash mudhara handirizive idzi da kuti mutiudze nevanhu vari uko kuti chii exactly mukomana wedu wekuno kunotonu uri wedu wekuno kunotonu ende todada newe totemba newe da kuti mutiudze kuti skiri racho rinenge richiitika kucup clash chii chinenge chichiitika cup clash ndingangoti cup clash kunorohwa vanhu hugumanugu kwete zvekunyepa